Nhasi kutaura pamusoro pepolitics. Vanhu vatatu ava vaimirirawo mazuva matatu. Nhamba iyo yekuti 3 yakakosha, ine zvakawanda zvatingazive pamusoro payo zvingatidzidzisa bhaibheri tikatanga kuriona neimwe nzira. Ndikuzvinzwa. Kana tadzidza zvichida Mwari angatipa hungwaru takakwanisa kuita zvinhu zvedu zvakanaka, nyika yakatinakira. Imi munoti nyika yaenda kumawere handi? Kana kuti nyika yakuenda kumawere, chinjere kushama muchiudzwa kunzi nyika yakadonha kare kare. Zuva roga roga rakanga Ishe wedu Jesu Kristu ari mugwero, paanotaura kuti after 3 days ndichamuka zvakare, rinomirira mabandiko aya matatu. Naizvozvo zvichireva kuti pazuva roga roga anenge achikunda bandiko rimwe chete. Kana bandiko iri rakundwa, raparadzwa. Kana takazvitarisa, tichitarisa nemanyorerwo azvakaitwa, kunotanga kwarehwa boka ravakuru vemarudzi. Munoziva kuti rinomirira chi? Rinomirira imba yaJakobho. Zvino kana akati boka reimba yaJakobho ndariparadza, romirira marudzi avo vose, imba yaJakobho ichiripo here? Kwete, hapasina imba yaJakobho. Tomboti isusu boka revakuru vamarudzi, zvinoreva dzimba 12 dzaIsraeri. Muri kuzvinzwa? Dzimba 12 dzaIsraeri. Zvino akati ndaparadza imba yaIsraeri, pachine nyika here? Muri kupanzwa? Ndoda kuti munyasondinzwisisa chaizvo chaizvo. Hapasina nyika kapo, hapasisina rudzi, ngatidaro. Tazvibata kaizvo. Nhasi toda kuti gagaga, hatisi kutaura zvakareba so. Boka rinotaurwa pechipiri ndiro ravaprista. Zvino akati aparadza uprista, pachine temberi here? Pachine religious system here kana kuti chitendero? Pachine humwe here pakati pavana pevanhu? Mwari achanamatwa here nenzira yesystem yetemberi? Achanamatirwa kutemberi yeJerusarema here? Iyo yaparadzwa. Handika yakambenge yatomboparadzwa nemoto kaviri kese. Kaviri. Kamwe chete. Pakanozouya yaJesu yanga yaparadzwa kamwe chete. Yakaparadzwa itemberi yaSoromoni. Ndo pavakaendeswa kunonzi kuexile, vakaendeswa kuutorwa, vakazodzoka, vakazotanga kudzoka rumwe kwapera makore 40. Murikuona? Kana temberi yaparadzwa, izvo zvoga zvinotiudza kuti kana temberi yaparadzwa, hapasina kunamata mukati maIsraeri. Vanhu hatingati vabviswa pano naMwari, nokuti Mwari haangaregedzi temberi yake ichiparadzwa hanti. Naizvo tinoti vanhu vakanga vazvibvisa pana Mwari kare. Chifananidzo chetemberi chikazoparadzwa, muri kuzvinzwa? Changa chiri chifananidzo chetemberi. Ndinoda kungoti mungongwarira imi vanhu vekereke yamazuva ano, nekuti muchiri mukereke yaIshe wedu Jesu Kristu, imi
kunopinda muchifananidzo chekereke yaishe wedu Jesu Kristu. Muri kubanzwa ipapo? Kana chakutozongoparadzwa chifananidzo ichi, hakuzi kuti kereke yanga yapara, inenge isina kuparara, inenge yakaparara kare. Chakutozongoputswa chichinzi hachina basa ichi, ngachiputswe zvacho. Chimudhuri ichi chiri kutora nzvimbo. Muri kubanzwa? Iri ndiro zuva repiri raishe kuda ari muguva. Ko zuva retatu nderipi? Rine zvekuita navanyori. Isu takatotaura zvedu kuti history yavanyori yakanga yakamira sei, vaiita basa rei. Tikati vakanga vari marecorders, vakanga vari vadzidzisi vemurayiro, vakanga vari malawyers, vakanga vari vanhu vakanga vane ruzivo rwakawanda. Zvikanzi izvozvo zvose zvine ruzivo rwavo rwakawandisa kudaro zvaparadzwa, hazvisina basa izvo. Kana vanyori vaparadzwa, marekodzi aenda kare, bhaibheri raparara, munoona, bhuku remurayiro raparara, muri kuzviona kacho, raparadzirwa ibhuku remurayiro, nekuti nyange manga makapiwa kama musingaribati zvakanaka, saka rapiswa nemoto, makutoda kutanga kupiwa murayiro futi kuti wani. Saka muchizonzwa pane kurasika kuya kunoripo kwakuti vamwe vanongotenda muNew Testament chete, vasingatende muOld Testament. Muri kuzvinzwa? Vamwe vanongoti tinoverenga New Testament chete, hativerenge Old Testament. I hope kuti izvozvo zvinovabatsira, nekuti ine handizivi kuti munhu achambona ndehopi kai, ndingamuzive here. Asi vanorashikirwa nechakawanda nekuti nyange kwanga kune kutadza kukuru muOld Testament. Rinotizarurirawo pfungwa. Tinonzwa chigospera rimwe chete ratinonzwa kuNew Testament richibuda riri kuOld Testament. Zvimwe zvinhu zvinotibatsira kuti tive neruzivo rwakadzamisa, nekuti zvose zvandakataura pamusoro pazvo zvavanyori vakuru vamarudzi navaprista vakuru tanga tisingazvizive izvi, dai kwakanga kusina Old Testament. Mwaridzo dzedu dzaingova dzakazomira seiko, dzinenge dzisina kutsveyama here? Nekuti nyange Jesu wacho taizomuziva sei iye achitonzi anobva kuOld Testament? Aka ndiyo inonzi Old Testament yanga yakanyorwa pamusoro pezvake. Naizvozvo mutsedzekete wemunhu woga woga anoti anotenda muna Ishe wedu Kristu, Ishe wedu Jesu Kristu, anofanira kunge achibuditsa Kristu, achiona Kristu mumagwaro ose. Nokuti ndizvo zvatinofanirwa kuita, tinofanira kunge tichishumira Kristu pazvinhu zvose. Zvinhu zvose tinofanira kunge tichipupura Kristu kusvikira achidzoka. Muri kupaona? Kana makubva pana Kristu zvinenge zvadhakwa. Munenge muchingori kereke zvenyu asi kana yaisapupure Kristu chaizvo chaizvo. Ende nzira yatinoziva kuti tiri kupupura Kristu wezvokwadi, tinenge titone Old Testament futi. Muri kuona? Nokuti pamwe tichazonyeperwa namwe vanhu vachinzi tine mweya tiri kutaura. Hazvisi kuitika here kumakereke enyu kuti pane vanhu vari kunyepa kuti vane mweya vachitaura zvimwe zvinhu zvokuti unoshamisika kuti zvokwadi vanhu vakatoungana mukati mekereke vachitaurirwa navanhu vari kuti vane mweya, vanhu vachiraswa kudaro. New Testament yakauya ichidzidziswa navarungu, ndiro ravakanga vakabatira pariri zvikuru. Asi pakanga pane kurasika pakudzidziswa kweNew Testament navarungu. Vaitozviitirawo homwe dzavo
sezvingozviitira mapasita mazhinji emazuva ano namaprofita mazhinji emazuva ano. Vari kungoitira homwe yavo, havasi kuitira Jesu, havasi kupupura Jesu. Vanhu vaya nyange zvavo vachiti Jesu Jesu, havasi kuita zvinodikanwa naJesu, havasi kutaura Jesu bo. Muri kupanzwa? Vanyori vanomirira hungwaru hwakanga hwakubudiswa navanhu huchibva pamagwaro, pamascriptures. Kana iva vakaparadzwa nehungwaru hwavo hwaparadzwa, ukupaona. Saka takutofanirwa kubudisa hungwaru hutsva, hungwaru hwemweya. Asi kana vatatu ava vaparadzwa, chibatisisai chinhu ichi munzwe, nekuti chine zvekuita nehuantikristu. Zvinoreva kuti hakusisina nyika yaIsraeri. Kana topupura pamusoro penyika yaIsraeri tichiti iriko zuva ranhasi, tinenge tichitingotaura pamusoro pereferensi yekuti yanga iripo, haingavepo zuva ranhasi, nekuti kana tadaro tinoti Kristu haana kuuya. Muri kuzvinzwa? Isu tobva tafunga kuti aiwa, Peter zvaakataura Jesu pasaidi akati uyai pano titaurirana. Muri kutaura kuti chiini? Sei muri kuti munourawa ini? Isu tinokumirirai. Jesu ndiye chiko, ndiye Israeri yacho. Muri kuzvinzwa? Saka panokwanisa kunge pane kutadza kunzwisisa kuti Israeri iri kuda kuponeswa naPeter ndeipi. Iye semunhu aizarurirwa nemweya angadai akazvinzwisisa kuti aiwa, zviri kureva kuti isusu hatisiri rudzi rwaparara iro, hapasina chinhu chiripo. Kana nyika yatiri pana yatitorine, tatova vatorwa munyika muno. Isitambenge tichiti takaipuhwa naMwari ndiye madzibaba edu. Kana Mwari atora sapoti iyoyo, hakusisina Israeri, hakusina nyika yeKenani yavanoti ndeyavo. Rangarire kuti Israeri yakagadzirwa naMwari. Kuti Jacob ave nenyika iyoyo akanga apuhwa naMwari, yakanga isiri yake. Akatongoitawo zvekuuya, akatombobviswamo akaendeswa kuIjipita, nyika ichizara navanhu vayo. Muzwa vakanga vaiswa naMwari ipapo kare kare. Mwari akanga ane urungu hwekuti ndoda kuvabvisa vanhu, akazodzosa vana vaJakobho vazukuru vake kwapera makore 400 akavaisa munyika yeKenani. Iye Mwari mumwe chete ane kodzero yekuti aparadze Israeri isavepo. Muri kunzwa? Naizvo zvatingwarire patinotaura kuti pamusoro peIsraeri tichiti inyika yaMwari, kwete tinenge tichipupura kuti Jesu haana kuuya. Ndizvo zviri kuedza kutaurwa pamusoro pokufa kwake. Pachasara pasisina dombo riri pamusoro perimwe. Pakanga pakuitika iya yatinoti reset, restore to factory settings, ndio yakanga yakuitwa. Zvese zvimwe zvezvo tambenge taisa hakusisina. Kana Israeri isina Jesu, haizi Israeri. Muri kuzvinzwa? Kana pasina murau hapana Jesu. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo hapana munhu anofanira kupupura achiti murau hakusisina. Huantikristu ihwohwo. Nekuti Jesu akauya nokuda kwokuti takanga taita zvivi, takanga takundikana pamusoro pemurau. Haungapupure kuti murau hakusisina. Murau uriko. Takautadza, hatingararame tisina murau.
asi tinofanirwa kutogamuchira Jesu kuti tiite kuda kwaMwari. Muri kuzvinzwa? Murau ndiwo unotipupurira kuti Jesu aripo. Naizvozvo patinenge tichimhanya tichiti Jesu Jesu, tinenge tichida kutoziviswawo nemurau kuti tiri kuita zvinodiwa naJesu here. Otherwise kufa kwepiri, kuparadzwa kwepiri kunouya, kuchatongouya nekuti isi hatisi kukwanisa kuita zvinodiwa naJesu, hatisi kukwanisa kuita zvinodiwa nemurau, hatisi kukwanisa kuita zvinodiwa naMwari. Saka kuparadzwa kunotadza kuuya, kuchatongouya kwepiri. It's unavoidable. Dai vaIsraeri vakakwanisa kuchengetedza murayiro, Jesu ungadai usina kuuya. Ndoita kunge ndiri kuumana pakutaura kwangu. Murayiro haukwanisi kubviswa. Unotipupurira kuti Jesu akaita sei, uyezve unotipupurira kuti sei akauya. Takabvisa murayiro isusu Jesu watinenge tinaye, tinenge tisingamuzive, haasiri iye anenge akataurwa, tinenge tisingamunzwisisi, nokuti mweya waMwari hatina. Mweya waMwari tinoutsvaga nokutoita zvakanaka, nokutoda kutevedzera Jesu. Jesu akatouya kuvanhu vaitoziva murau kakare. Dai murau wakanga usina basa, dai akangomunyukira kunana Zimbabwe kuno. Totanga kutoti Jesu Jesu zvedu tichiteera Jesu isusu. Asi hazvina kudaro. Zuva roga roga Jesu waiparidza mabandiko matatu avaprista, vakuru vavaprista, vakuru vamarudzi navanyori. Hakuchina temberi, wakaparadza vanyori, hakuchina vatongi namaloya namaJoni, hakusisina, hakusina vapepeti venhau. Wakatozviitira kuti aite reset, avambe hurumende idzva iri pamafudzi ake. Chazvakanakira ndechekuti munhu wose wose akukwana-kwana. Hazvisiri zvevasarudzwa zviya zvekuti imba yakati, anozvarwa kuimba yakati chete ndiye anokwanisa kupinda, anokwanisa kuva mukuru, kwete. Munhu wose wose wakwanisa kukwana-kwana. Jesu wakatsiurwa naPita pamusoro penyaya. Pita akati munotaurei muchidaro kuti hakuchina Israeri, hakusina Jakobho, hakusina temberi, hakusina vaprista, hakusina history, hakusina vanyori, zvose izvi hazvisina basa izvi. Pita wakazvinzwisisa nemweya wakanga aiswa maari. Akati munodareiko mambo? Asi shewedu Jesu Kristu akati, bva pano Pita, uku ndiko kuita sei? Kuda kwaMwari. Nemashoko iwawo ndogumira pano. Mwari akukomborerei.